Nyaya yekusungwa kwemwana wa Chris Mutsvangwa uyo anotwa Neville Mutsvangwa yakonzeresa kufumurwa kwevanhu vakawanda kana kuti kufumuka kwezvinhu zvakawanda. Nhasi ndava ndine nyaya yanyorwa na Dr. Walter Muzembi avo former minister weZANU-PF pamazuva aMugabe vakazotiza zvavo mushure mekunge vaMugabe vabviswa pachigaro madhezi zvechipower. So panapa vaMuzembi vari kunyora vakati no one expects ZANU-PF official spokesperson to commit political suicide by finger pointing his boss President E.D. Mnangagwa of authorizing the arrest of his son Neville Mutsvangwa. No political or high profile arrests in Zimbabwe happen unless authorized by the president. This is from Mugabe's time to his successor. Get it from me. I speak with the authority of a victim and former minister, a vice president, unless acting president cannot authorize the arrest of anyone, even as acting, unless he is of a sovereign and strong mind. He will consult the president on the phone. You see? Ndo nyaya iri panapa irikuitika mazuva mashoma adarika aya pakabuda pachipombedzero pachinzi chinchi pakazotanga unzi asaka pamwe ndichiwenga vipi vanogona kunge vari kuita izvozvo. You see, but Muzembi akutotaura kuti even chero pakanzi munhu anokwanisa kuita izvozvo munhu anenge ari pachigaro ndiye anoauthoriza zvinhu izvozvo. Saka acting president paanopinda pachigaro kana achida kuita madecisions akaita seiwayo hanzi anotoconsulta president over the phone. Chero president vari outside the country anotovafonera kuti ndanga ndafunga kuti tidai obva atobvumudzwa kunzi ita kana kuti usaite. You see, ndo nyaya inenge iripo. But ameno muri Zimbabwe panapa mangozvinzwira amenoti mimi muri kuiona sei? What do you think panyaya iyi? Pari kunzi Mutsvangwa ari kutya kuti ataure kuti zvinhu zvakaauthorizewa napresident, pari kunzi haangambokwanise kuita a political suicide yekunongedzera bosi wake kuti ndo vangangodaro vaita zvinhu izvozvo. But these guys vari kutaurawo vanhu vekuti vakatokurirawo muZANU-PF vanotoziva masystem acho maranirwo azvinoitwa.